vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu, saka ndine secret yangu iyo yandiinayo isingatozivikanwi kunyange nemudzimai wangu chaiye. So mukoma, inini I am a teacher by profession but I have since retired now. So pandakauya kuno ku South Africa ndini ndakatanga kuuya kuno, then mhuri yangu ndokubva yachizotevera. Right now my last born iye atori ku-university, she's doing her second year at university. So mukoma, ini kuti ndinge ndichizosvika pakubata mishonga yakashata kana kuti izvi zvamunoti kuromba izvi, yainge iri nhau yekuti ndakangotangawo pashoma nepashoma. Kudzamara ndava kutozvidza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizowanawo changu chikwambo chaikwanisa kuzondichengetedza, sezvo hama dzangu dzakati wandei idzo dzainge dzagara dziinazvo zvikwambo izvi zvokunamata izvi takatombozvizama but takatoona kuti zvainge zvisingatomboshandi zvamuchose. So ndakati ndauya kuno ndokubva ndatangawo kunetsekana nekuda kwemadzikirira. Ndainge ndiri munhu wekuti ndaingoti kungorara chete anenge ari madzikirira, ende ndaitova nemasaiti ekuti ndaiti kana ndakarara ndakatarisa kusaiti uku ndaitonzwa kutoti ya dzikirira rinenge rakandibata. Dzimwe nguva ndaiti kana ndamuka zviya ndainzwa kuti pachipfuva changu ndinenge ndichita sekunge munhu anenge akagarwa nechimwe chinhu chinenge chichindibaya chichindirwadza. Dzimwe nguva ndaitorota vamwe veukama, vana tete, vana bamunini, vanin'ina vababa vachitouya kwandiri vasina kana chavanenge vakapfeka, then vanenge vakabata minzwa vobva vazotanga kundibaya neminzwa dziya. Ndaizoti pandinenge ndamuka paya pacho pandinenge ndakarota ndichibayiwa nemunzwa navatete nanabamunini, ndo pandaibva ndatoona kutoti panenge paine mamwe mapain. So ndakabva ndazotanga kufamba ndichienda mudzin'angawo dzakasiyana-siyana muno, idzi dzavanoti masangoma. Zvino ndakabva ndazotanga kubatsirwa neumwe uyo wandakazoita very close naye, saka iye aipota achindipa mimwe mishonga iyo yavanoshandisa munomu, like vanoita zvokuzoipfungaidza. Mishonga iya inodzinga mhepo dzakashata uye zvekare inokoka mhepo dzakanaka kuti unge uchizova wakachengetedzeka. Each and every night madhamu vaiti kana vasipo, then ndaibva ndazotora mishonga iya ndobva ndapfungaidza ndisati ndarara. Mukomana achi ndakabva ndatoona kutoti upenyu hwangu hwakabva hwatotanga kutoshanduka. Apa ndaitova munhu wekuti ndaingogara ndiine imwe motikari yekuti yaingogara yakavhurwa bonnet ichingokanikiwa chete. Apa I had bought that car brand new through a bank loan, but motikari iyoyo ndakangoitora, I can say kuti I think kuti I drove it for almost just 100 kilometers. Motikari iya yandokubva yatotanga kutondipa maproblems. Mukomana achi ndakatanga ndichaigadzirisa since it had a warranty, ndichingoenda nayo kumadealership, but ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndava kuita sekunge munhu ari kungobhadharira motikari yacho mahara all the times. Ndaitoita zvekutomirirawo vamwe vanenge vaine transport dzavo, saka ndakazotopedzera ndava kutoenda kunana bush mechanic kutiwo nhasi ikagadzirwawo ikambofamba 1 week ndodzokera kuya. So it was like I was just going to flush my money in the toilet. So ndo zvimwe zvezvinhu zvainge zvondirwadza izvozvo, but kubva zvandakazotanga kuti madhamu pavanenge vasipo, sometimes vaenda kuma all night prayer, ndobva ndapfungaidza zvangu iyo yavanoti mpepo, then ndaitoona kutoti upenyu hwangu hwaibva hwatotanga kutosununguka paya. Zvino ndakaramba ndichingoshamwaridzana nadzo n'anga idzi dzemuSouth Africa. Kudzamara one day ndakatorota vatete vainge vatori mubedroom vachinditi iwewe wangwarisa, manje toda kuona kuti mukuru ndiani. Pandakamuka ndainge ndichidikitira sei ndichibvunda, then mangwana acho makuseni ndakaswera ndichidrowa zvainge zvichinhohwa. Ndokubva ndazoenda kune sangoma umwe wandainge ndichinyanyisa kuwirirana naye. Kati ndasvika kuya akabva azonditi the only way that I could protect myself if ndaizokwanisa kupiwa mushonga, but mushonga uyu ndainge ndisingatozivi kuti chainge chitori chitokoloshi chandainge ndichipiwa. Ndakabva ndazopiwa mushonga uya ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga jacket. Kana ndatenga jacket then mushonga wacho waifanira kuti unge uchizogaramo mujaketi muya.
mukoma ndakabva ndatanga kurarama upenyu hwainge utori bhoo. Then madam vakabva vauya neka-idea ndokubva ndatojoin nawo ndikabva ndatotangawo business namadam kudzamara tatova nezibusiness redu rainge rakatokura. Zvaizvezvi mukoma titori nerestaurant yedu, awa marestaurant emafranchise eKFC kuno kuprovince kwatiri we own one. Zvino mukomana nekufamba kwenguva vana vangu vakabva vazotanga kurwara, saka ivo vana vangu vasikana ava like neuyo ari kuuniversity vainge vachinyara kuti vange vachiudza amai vavo kuti vaiva nezvimwe zvavainge vosangana nazvo zvekurarwa nacho chitokoloshi ichi. So vakabva vachizotaura navatete vavo, hanzvadzi yangu vakabva vava vaudza kuti ivo dzimwe nguva vaitombopota vachindirota ende dzimwe nguva vairota vachiitwa bonde nacho chikwambo changu. Saka chavainge vasingazivi ndechekuti inini nehanzvadzi yangu like madhiri ose atinoita tiri pamwe chete. Iye ndinomuzivira madhiri ake neniwo iye achindizivira madhiri angu. Saka ivo vakanoita mistake yekuti vakabva vaenda vakanotaura nemunhu asiri iye, vakabva vazoudzwa nehanzvadzi yangu kuti vainge vasingafaniri kuti vange vachizoudza kana ani zvake kusvika zvinhu izvi zvazogadziriswa. So ndakabva ndachizogara pasi ndichiomberera kwachiri chitokoloshi chiya ndichichiudza kuti kana icho chichipfeka fesi yangu direct pachinonosangana nevana vangu pabonde zvinozokonzeresa kuti vana ava vange vachizoda kufamba, because haisi nyore kuti unogara uchirota baba vako vachiuya kuzoita bonde newe ndokubva chazonzwisisa paya. But icho chakabva chazoti chainge chichida muripo. Ndakabva ndazosarudza pakati pemacousin sisters angu because ndakati hapana pandikamborwadzisa amai vangu ndigochekeresa pakati pevana vavo vasikana vavakazvara. Ndokubva ndazoti zvainge zviri nani kuti chinge chienda kunobhagura one of my cousin sister. Ndainge ndiina vamwe sisi vangu vainge vachigara kuPort Elizabeth vakangodonha vari kubasa vachingonzi musoro ndobva vaendeswa kuchipatara. Havana kana kugara nguva yakareba kuchipatara kuya ndokubva vazoshaika. So she was my first sacrifice. Zvino chikwambo ichi ndakazochiti ndainge ndichida kuti chinge chichienda kuZim, uye zvekare ndainge ndava kuda kuita chikunorasirira sezvo chainge chongoramba chichingoda bonde, chichida kungoramba chichingodzokera kune vana vangu. Saka ndaiti kana ndikachitumidzira kune vamwe veukama kuti chinge chienda kunorara nevana vavo, vanasikana vavo kuZimu uku, chaibva chati icho chainge chisingakwanisi kuti chichienda ikoko. Chikabva chazoti zvaunokwanisa kuita ndezvekuti ita sekunge wava kundirasirira, then kana ukandiisa mumaoko oumwe munhu uya iye mukufamba nikachinzi anenge akaromba, but inini newe tinenge tichizivana, ndinenge ndichishandira iwe. That was my plan all along. Ndainge ndichingogara ndichikofunga kuti kana ndaikwanisa kuzowana mukana wekuti ndinozochirasirira kune umwe munhu, ndozvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika izvozvo. Saka ndainge ndine umwe muzukuru wangu uyowo wandainge ndakadana kuno kuSouth Africa, but aingoitawo zvechirombe achingoitawo zvekungonwa doro nei. Zvino akazoti awana paya, ndikabva ndati chance given. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotenga wardrobe yangu. Ndakaitenga in secret, madam vasingatozvizivi. Ndakaitenga kune kamwe kashopu kemakula kanonzi Fair Price kunongotengeswa mamwe mawardrobe aya ekuti then you will screw them together. Saka muzukuru nemudzimai pane pavainge vachida kuenda kumba ndokubva ndazoofa kuti ndainge ndichazoenda navo. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti pandinonovapa wardrobe iya then ndobva ndazonovapa nejaketi riya iro raigara mushonga wacho wechikwambo ichi. So ndozvandakazoita ipapo, ndakabva ndazoenda navo kuZimu ndokubva ndazovabatsira kufita wardrobe iya, then muzukuru ndikabva ndazomupa jaketi, korainge ritori jaketi rainge rakanaka, akafara chaizvo. Mukomana wacho ndikabva ndazomuti aifanira kuti ange achiri henga muwardrobe. The reason as to why ndainge ndakamuti ndainge ndichida kuona chiri henga muwardrobe kuti ndainge ndichiita sekunge ndaingoda kungoona kuti raikwanisa kufita zvakanaka here.
but chokwadi chainge chiri chekuti the moment that he was going to hang that jacket in the wardrobe ndokutogamuchira uye zvekare ndokutomurasirira kwandainge ndichitoita chikwambo. Akabva azoti kune mukadzi wake ange achizoya nehenga andokubva akurura jacket riya raainge akapfeka asingatozivi kutoti mumapockets mainge mutori nekamudzi kainge karimo, ndo chikwambo chacho even though chichizokwanisa kushanduka kuita kadhara. Saka akabva akurura jacket riya ndokubva azorisa pahenga ndokubva azorisa muwardrobe. Mukoma ndakanzwa imba yose ichiita kudengenyeka, but vose avo vatainge tiinavo hapana kana one akambonzwa anything. Ndikabva ndaziva kuti chainge chatobvumirira chikwambo chiya. Usiku hwacho ihwohwo hapana kurarwa zvokudaro. Vanhu vaingofungidzira kuti maybe dzainge dziri mombe dzakangorara dzichingoita musarinya zvadzo usiku hwose, but chainge chitori chikwambo chechiya chainge chava kunyatsokufila comfortable chiri pamusha. Ndakazoti mangwana acho ndini uyo ndichidzoka zvangu kuno kuSouth Africa, but chikwambo chiya chakatotaura neni chikabva chatonditenda. Saka zvaizvezvi Mukoma chinoita kuvaraunda vana vemacousin sisters angu uye zvekare kuvazvukurusikana chinovaraunda like usiku hwoga hwoga icho chinenge chitoda kutoti chinge chichitorara nevakadzi vaviri kana kuti vatatu, then chinobva chazofila kuti chinenge chava bore. So zvose izvi ndakazviita as a way to protect my wealth, as a way to protect my kids. Handisi munhu ane mwoyo wakashata zvekudaro, but zvakatongoitikawo kuburikidza nekuda kusolva mamwe maproblems. Haisi nyore kuti kwose kwaunofamba unoudzwa kuti vatete vako vana baba vako ivo vanokuroya, havadi kuti unge uchibudirira muupenyu. Yes, I know kuti kune vamwe vanhu vachandijaja, but avo vachandijaja inhau dzekuti maybe pachezvavo vanenge vatori vana vevaroyi kana kuti varoyi kana kuti vanenge vasati vakambosangana nazvo, because kana wakambosangana nawo kuroyi ukanyatsokuroyiwa kana ukazosvikawo pakuromba it will be because unenge wakaiswa mune mamwe masituations ekuti anenge ari tough. Just imagine kuti unoenda wobva wanotenga motikari kubank, watenga motikari new one kubank, then 100 kilometers later everything is just broken down. Motikari iyo yakasakara kubva kuhard, motikari iyo yakasakara kubva kubody. Yes, people might say kuti Isuzu iyo haina mabodies akasimba, but hey, zvangu zvainge zvichitorakidza kuti zvainge zvitori nechituko mukati. Ndiyo confession yangu iyo Mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mukoma vedu. Ya zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo Mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedza iti pataenda panyedu inotevera, nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavheka chitupa changu. Isusu tava padhuze nekumiswa basa because murungu iye ari kuti since kusina mapemit ari kubuda apa kuma areas kwacho kwatinoshandira uye zvekare tichigara kunonetsa mapurisa. Ndikangoti it is by God's grace kuti havasati vakambopindawo pamba apo patinoshanda. Ndinoshandawo samate, murume wangu iye anoshanda sagardener, but dzimwe nguva anokwanisa kungopinda mumba oita zvaanenge achida otobuda, whether kuti varungu vanenge varipo kana kuti vanenge vasipo. Zvino one day akabva azonditi iwe ndine something chandoda kuti ndige ndichizokurakidza. Ndikabva ndati chii, then akabva azonditora, then tikabva tazoenda muspare bedroom yemwana wemurungu. Ipapo varungu vose vainge vasipo, vainge vakatotiudza kuti they were going to Cape Town. So takabva tazonopinda muspare bedroom. There was nothing new since I would go in there almost on a daily basis. Then iye murume wangu akabva ati chinhu icho unochiziva here? Ndikabva ndati kwete, chimbori chii? Akabva anditi iyi ndo yavanoti safe, and ndakambomuona murungu achiivhura safe iyi, hanzi mune mari irimo. So mukomana murume
iye ari kuti tinofanira kuti tinge tichiiba safe iyi tobva tatsvaka vanhu vekuti vanoivhura, but iye atori very certain kuti mune mari yekuwanda. Zvino nyaya yangu mukoma iri pakuti ndoita sei, ndobvuma here kutevedzera zvose izvo zviri kutaurwa nemurume, kana kuti izvo zvaari kuda kuita zvinokwanisa kuzotisungisa? Please ndibatsireiwo. Maybe this is the only opportunity that we are ever going to get, like what my husband always say, and you can only make money only once in your lifetime. So andizivi ine hangu ndiri kwara, ndinotya kuti ndinge ndichizosungwa, but mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa but what if mukanovhura safe iyoyo mubva maona kuti musafe macho munenge musitomborina kana chinhu, what are you going to do? Kana kuti muri busy muchirwidza nayo safe iyoyo, because inorema musati matombobuda door murungu wenyu achisvika. Just imagine jeri racho kuti rinenge rakakura sei uye rinenge rakaomarara sei. So ini I think kana kuri kunzi zvinoita chingoshandai, then kamari ikako movha mazoenda nako kumusha, movha manotanga kabusiness kenyu, because it is better to be poor and free than kuti munge muchizosungwa. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu, so ininiwo ndinongoitawo zvekuhasela. Then ndine mukadzi uyo wandiri kugara naye, takasangana zvekare muno muSouth Africa. Zvino mukoma, nyaya iripo ndeyekuti uyu mukadzi wangu dzimwe nguva anongokaruka atouya kushopu, vanhu vazhinji vava kutomuziva, obva atanga kudhimanda mari. Zvino anoti kana adhimanda mari, kana kuri kunzi ndikatadza kumupa mari, anobva atanga kupopota uye anondituka nezvimwe izvo zvandakamuudza about mafamily secrets, like kana ugerewo nemunhu wako unokwanisa kuti nhingi uya sezvaunomuona, I don't trust him. Saka dzimwe nguva anokwanisa kutoitira munhu uya audio achitomuudza kuti musi wakati zvakanzi zvakati pamusoro pako, even kana kuri kunzi tikanyanyisa kunetsana. Inini amai vangu vakafawo neHIV, anobva atanga kunditi ndokusaka zimai rako rakafa neAIDS, newe uchafawo neAIDS. Saka mashoko iwawo anondirwadza. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsirawo, nokumbirawo kuti munge muchindipawo maideas kuti uyu mukadzi wangu kundoita sei kuti ange achikwanisawo kuva munhu akadzikama, anoziva kuti ndiri murume, iyewo akuziva kuti mukadzi. Then we treat each other with respect. Izvo zvanoita zvekuti kungonetsana munhu obva atokubata kola. I don't think kuti it is even necessary. I am honestly regretting kumutora munhu uyu, because iye andotaura kutoti kana kuri kunzi tikarambana umwe wedu achatopinda muvhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.